totengera kushadhariko shadia hapo mama mboda msensi mbali kwanga shadia nukarubvunza shati nemeko ndimaiukuvuza shati pindurai kamavhumo ndikudzokora maziso sei ndidzongopindura chokerei ukoka nemi masiti panogara vanhu 3 ya kwemonditi imi ndichifunza zvekuti ndiani neguru kana kuti ndiani atifunza murume wanga ndangopinda kuti ndinonzi nhingi zvopera ndingoziva ka kuti ndiani ari kufunza shati unodaro ka imi afunzika murume wanga ora iti ndiani ngataura kuti ndiani zvopera imi musandidzondore kama kuti zura ndichikufunzai muramba makandidzondora aiwa mundidzikamisi kana munhu achifunza murume wangu angotaura kuti ndini ningi mama uyu mukadzi washati wechitu mukadzi washati wechitu maini ndiwo mama washati makadiko mama ane mukadzi wechitu ndakati ndaitoita mama kuzviziva here kuti ndozviri kuno saka pana nditoti ndaifunga kuti uya ikoko ndakatozongobatikana hangu nemari but ndaida kuti uya ikoko kuti ndinzwa kuti muri kuziziva here zviri kuno ei mama asi mimi muugunun'una nazvo here zvekuti ane mukadzi wechitu zvikukurwadza here kuti aita vakadzi 2 kana 4 zvineinemi zvokuti aita vakadzi anerandawanta vakadzi vanoda plai futi animozoti uya zvari indakauya kainini ndinozvara ne mama mofunza kuti mwana nguva ino ari mudumbuko mwana ari ari mudumbu kusvika vakati vanobva kugokwe agogwesenda maina baba variko zvavo ariko kovenyu ndomutaurirwazve kunoita sei uyai kuno maini amusoroi mama amusoroi mukudzokera rini ndikutodarikawo zvavo ndakutoti nepano kobhegi iri rakabangwa nemeguru iri rodzotiro nehembe dzakawanda kamukudarika muchimabva umodarika pane kwandiri ndakuti tidarike amusoroi mama 2 minutes mama munhu wakewo akazviitira mwana pane basa pane mwana pane basa ndichasei nemeguru zvamukutora muchiita kuna mai vashati zviri right here aiwa ka munhu aushanyika mu1 room chamunyadzozoti vashanyira chi vashanyirei munyadzochiziva ndechei chashanyika kumanyiri aiwa zvazvinoitwa meguru munhu ashanyi mu1 room ende anoshanya atangaudza vanhu kuti pane tiri kuuya kana shadha achiziva shadzi anofanira kunge andiudza pusisa munhu mukuru uruzvona imeguru iye anoshanyireko mu1 room zvisadaro red kana vari kudarika ngavadarike vachienda uya panze panapa ndichikudzora enda kumbura kuti muteerere zvinenge chitaura nokuti pamwe shadha akazonyadzosvitsa kuti ndiro ramuri kuita mai vake ka handifungi kana akazofara handiti nonga takataura muchitanga kuya kuti ngatigarisane zvakanaka manje kana makubatiwa mai vemunhu watikavenga panapa mushe muvadai so kuvaita rema muri kudzodai tsika imimi vabereki venyu varipi ivi pano vari kukubvunza kuti munobva kupi munongotaura kuti ava mandinobva kugoko seenda zvapera vabereki variko here
getting to know each other. Vari konotava kuita kuti kwenyu aripi musadaro. Asina megunda reshere. Wabvunza kuti wenyu aripi. Pane pashata ipapo meguru. Tidzokere pamuzvocho nemanisha tikutiska. Tidzokere mukati mota. Aiwa. Pambaka. Ma? Aiwa. Jigarre ne meguru. Mukira vari mubhazi. Ne mama. Bhazi pane sofa iro. Sakati wekuri sei kunovhiwa ne mama. Akubva kuri nana zvangu. Oh, masiya vamwe vari sei? Vamwe wapindawo. Oh, right, mama. Kune mama, meguru. Ne mama. Kwanga sata kuudzai kuti kune mukadzi anogona kuzvara. Ndakasima kuti. Ndatongodarikawo nepano ndikutoenda nekwasisi wangu. Oh. Ndakuti kandidarika nepano. Nyaya tinombobvira taonana zvokukura zvikakweseko. Ne mama shuwano. Saka akatokubvisira. Kuzvekuti ndakabvisirwa nyangwe angasati andibvisira zvine basa reisonomwe ndingori muroora wenyu chete. Andi mama mungati munotofara kakuti handine kune muroora nemuzukuru kamuroora anozvara zvokunakidzai sei kunzi gogo vanhingi. Meguru ndovaudza kachokwadi zvokubvisirwa zvakana basa sonomwini ndiri paipamba. Kuti zvine basa kuti hazvine vangobvunza. Oh. Zvazvamunogara muchiita. Zvotongotanga pamauya. Ne mama musikona kuti makatsika pakapeti here. Bhutsi dzenyu nekapeti. Musikuzviona. Ndakatenderwa nemwana wangu kuti zvamakapeta hatongozviverengezve. Achikutengerai? Mberi. Kumberi mauzongaruka maungoita kunge amenameno maungomuka mungokaruka masvika Kungonyuka zvangu. mwana tokaisa mutofonera uzvikanzi mai vari kunodera Kudarika. Ndatirega ndidarike nepano. Ndisirwa nedezi. Nokuti ndiri kuenda kwasisi wangu. Kune zvinhu mune manhikira vatsikirwa rume papi saka zviri kudii mai ndiri kutodarika ndiri kuenda nekwasisi wangu kune family gathering. kubvisa madomasi arumano apane madomasi akatsikirwa Saka ndatirega ndidarike nepano. Ndisvika usiku ndikati nditeme ndinokona hazviti. Tirega ndisvike ndite sei. Ndikuonei mese mutidi nemhuri yako iyi yandaona. handiti umwana Kune zvamamuchiita dzidzi. maiguro wenewo Handizive. naunotasa kukicheni Nedezi. Ndonongouya kandononziva kuti wauya. andiri kutumai Dzichirwa. andiri kutumai Ndaneta muzoti mwana ruda kupuruziva. Aiwa kwedu kumarondera kwe. Aiwa. musadaro makakowe Izvo zvongoti kamuzasi mestand kudai. Mabhakiti matatu ndakaawana. musadaro mai umanaka zvakaoma mai ndiripoka ivandatomuka taputarea nematambudziko kana ime ndakanzoti anzi sekuri chamwakashayika wakazorora angwarwara. kuchiine mai asi mai munongoti daro zvenyuka mucharangarira uyu mudhara kanzi ani mudhara anikikiri mudhara jomo mudhara jomo muruziva here kuti akanangwa nevana vake zvokuti vanoda kutomuuraya ndidzo nyaya dzacho idzo dzidzi Mandigira majikiseri. kozi mukatarisa izvizvi mafiri akaita sekuchamo handitika mutarisa pane mwana wacho ari kunzi murume hako apa imi mutarisai mune zvine zvichingodai vachingoenderera mberi toziziva kutoti maitirwa azvo zvingagodi Saka ameno zvinoda kugadziriswa. unoda kutombofamba Zvinoda kugadziriswa.
Zvinhu zvinoda kugadziriswa izvozvo. Pakaoma mai. Saka ndavasi kuti ndakadza kuti hanzi makari manzungu yaishura. Mandigire. Ndakaiendesa kushow. Mai, muri kuendesa kushow ndati mandigire here. Mbomirai mai. Nzungu munoya muchitora mega kumba. Mai. Mai mbondivigira zvandaingoziva kuti mai vachiuya ku. Aiwa, ini ndangodarikira nepanasi ndine kwandiri kuenda. Saka mishini yemwana wenyu hamunazvo. Ndakapega ndingokuonai. Zvakaoma kani ndatoyazoziva ndikatiziva kuti mai hazviiti mai ngokaruka wanguya vasina kutaura. Zvandinetsa nekwenda ichitoni. Saka mhuri yako yakamira sei? Kwamba ndiana. Nai mama. Kwani maudzo wani maintroduction wani. Hamuna kuudzana maiguru. Mama wetu we. Mandonyasogara padhuze newe. Tora mandigiri. Madomasi kai. Unorongedza zvinope maiguru ako kukitchen. Unongoya wotora kana ndiro zvakutaurira. Ndatitora zvinhu izvi. Ndakaoma kana. Ndakazombokumbira. Makasimbira mai. Tiri pamwana wako kadini? Andikufara mai. Aiwa. Tiriko. Ndikati arigani mbona mai aimazuva anoti akabatwa. Takabatwa mai nebasa ndida kutoti ndikadai ndikati gare ndouya kumba asi kana mukaona chero kunhambo ndaida kuuya kunhambo but panapa ndakabatwa zvekudaro. Nemhuri yako uchakwanisa kufamba here mwana? Mai. Ndinoenda kuti ndifambe ino ukangodai. Wati ndianiko? Uyu mai. Mai guru kwagadzira zvekubikira. Mama chike. Aiwa ndichambomirira. Ndiri kutomhanya izvozvo. Varamba munai mama muna kuramba. Aiwa ndiri kupfuurira nerwendo rwangu. Ndine kwandakamirirwa. Saka ndikambodawo zvekumbodya izvi aiwa ndinononoka. Gara pasofa mwanero. Tichiko. Gara pasofa. Ndatongebwire. Nemhuri yako uchafamba here? Akufamba ndofamba mai. But zvazvora muni but munongoziva kuti maitiri edu amuza mashandiro edu kuti vamwe vacho vanenge vachiti sevanhu vane. Musandoda munhu anonzwisisa nditi. Saka ndisanasikana venyu anongodai ndo anokupai mari zvekuti ina handichine basa dzatsoenda unanzi mudzina kuya mai ndazviziva. Aiwa kuti mai nevanasikana vavo. Ko nai mama. Mai nini mai. Umwana. Maiguru. Marambe ndaunowanzida kugashika. Aiwa nderenyi. Ngati sezvo mama muri kumati muri kumhanya hamuswira kutya ndazinga mungomwira kuti kadrinki. Zvine dzimwe zvemuroro. Mukabva mabva pasina. Ndiri kumhanya. Aiwa kana mukabve musina kuita manje hapana. Nai mai. Chikafu kumhanya kwakusvika pakuti hamuchakwanisi kana ku. Andizviwa. Mumba mangu nokuti handichadyi kana kuti nokuti munodyiwa asi kumberi kwandakamirirwawo. Zvinhu zvacho mai. Padaitedzi. Mama, takazimbono ndikudzo. Asi maiguru ndeda munhu wakazvimai. Ine basa ndizvo. Ungongotsenga kauchingonzvenga ndati ndiano ndiudze ndini mai wako. Mai, unoona kutsanangura. Mukanika kutsanangura chaizvo. Zvinotora nguva. Mukadzi wechitu. Zvamaiziva gore riya. Kuti sekuru vangu mungorewo. Andifika. Vaiva navakadzi vana. Asi ini handina ndangowedzera kusvika pairiyo vamai. Zvamunoona mai, handidi kunyepera. Idzi itsanangudzi. Dzandakapirwa kumasowe chaiko. Mai zvinopata mbotaura kuti mhepo dzinotenderera dziya unopota uchimbonoshandirwa. Inopa ndakanoshandirwa mai vandanosangana netsangana dzozvanzi madzibaba tiri kuona kuti chinonyatsobuda pamuri zvinhu zvenyu zviende kushava munoshava. Asi kuti midziyo yenyu ikuvhurirei. Itai vakadzi vaviri. Bvunzi rako iri ndere kumasowe.
Tekuti ungati tsanangudzo dzakabva kumasowe zvatinoita mai tinoenda tonobatsirwa. Handiti ndoti ndigoti ndiri kuendako zvekuti ndichanosvika ndonoti kumasowe chaiko havatobvumiriwo vakadzi vaviri, asi kungoti ndongosvika ndongonoita sei ndonobatsirwa. Asi uine mukadzi wako mukuru uyu wangova nepeace of mind. Aiyo uyu neuya uyu muroora wenyere mai, ende wakatozvitenda ende unozvida zvisingaiti. Aiwa mudiki wendikuona kunge pane basa ida achakunetsa wazvidako. Ina handingakuti usadaro, asi pamudiki uyu kana unhu chaiwa hapana. Ndatozviona 2 minutes dzandapinda muno achakunetsa kuchizvitore kokutovhizuka chaiko mai. Tinomborara here tikadai mabasa acho nekudii zvino murungu wako ari kuzviziva here kuti ndozvaita izvo wakadziwa Diani munetsani kana auya anabose kana handuzviziva izvi. Ndakatomufonera angu pandakatorungikira kuti anomudzati kuve makuhwa anonoka yangu akatotaura umoja saka atozoita zvandibvunza. Haana dambudziko nazvezvo handicharodai basa rake. Basa rake ndoita nomazvo izvi zvatowanda zvatozoamaona roni yakachekerwa chegwa panza. Achitobatawo munhu uku totorwa basa rotoita zvo nekuti hazvifaniri kuzokudisturba basa rako. Kana basa haakana raakutofamba takutobatsirana tiri pamwe wachibata nouku munhu zvichifamba mai. Ina handichagari vai chirega ndende ndogirambo